Akuchira maswiro zvakanaka. Taswira maswira sei? Hai ndaswira zvakanaka. Ndakuchengerera kapasiridzi kuti kana kuti anongo surprise mukadzi wangu netuma small sezvo murume asati anyatsobatawo mari yakanaka. Kozvizvi zvamangotenga zvitema zvega zvega. Kupane chakaipa naichera. Nangotengawo kuti uwane zvekupfeka. Mune zvimwe zvaona here zvandakutengera. Nyanyatsotarisisa. Zvirimo. Tarisisa zvirimo. Mabhurugwa eblack aya manitengera. Asa kuti madere mabhurugwa. Zvese zvingori zveblack saka murati vanhu vagoti izvo ndingori nebhurugwani. Ndanayo proof manje. Waiti nhumbu ndeyangu. Then apo wakuti mabhurugwa vanhu vanozoona mabhurugwa. Jana anoona mabhurugwa acho iwayo. Chibva wandiudza manje muridzi wenyumba. Ndopanda ndichida manje kuti utaure. Kuti ubude pachena wega wairamba kayo. Zvese pachena kabvu. Wacho uri kuti achazoona kuti wakapfeka bhurugwa rimwe chete everyday ndiani. Imi zvamakutobvunza izvozvo zvoka. Azvinene. Imi ndangokudza kuti imi kutenga zvinhu zvitema kuti zvite sei. Koma shaimwe kale. Amuzivi kuti vakadzi vanopfeka pingi. Oh right. Now I see. Rina manyanga ariputirwe. Ndozvandaida kuona izvi. Imi mutori zibenzi babeni. Mutori zibenzi. Nokuti matondikwidza hasha kudhara. Zvamakuramba muchitaura izvozvo zvoka. Mukada tondifarisira ka. Mari matondipa yamatenga mubhurugwa. Matondipa ndatoifada yandegani zvangu. Chiera. How many times did I call you? Chiera, watch out. Nemuromo wako usingamarwe nenhunzi. Watch out. Takurova nekumaramba sadza rimwe zuva. Wakuda kutodzika midzi pano. Wakutoona unge inini ndisiri murume kapano. Because mukada toramba muchitifarisa arandabika zvanhasi amuri je zvenyu. Ndochokwadi. Muchatoita plani yenyu nokuti inini handidi zvokukwidzwa pipi. Ndatopedza nemiso zvekuda kuti munditaurisire zvika. Manje izi tape yemabhurugwa ina ndipfeke. Tape yemabhurugwa yeblack yakadai so. Nekuti haisitombo kana tape yangu. Kuda muchana nopa mai venyu kana kupa hanzva dzenyu kukoko. Nandize because inini izvi zvandibati. Ndikutokudzai. Izvi handitobate izvi. Zvamauya nazvo izvi. Chitozvisai pakanaka mugona kuti munopa hanzva dzenyu. Handichatombobata zvinhu zvakadai so. Next time ndokuti next time kana muchienda mugondudza. Mugondipa mari yacho ndozvitengera. Kuti nonitengera zvinhu zvitema izvozvo izvi. Kana uchinena edza kuzvibata mukadzi